3 cheke. Tinotenda. Tasanganiswa nevatungamiri vedu kana baba Israeli. Baba Lucksod vakamirira muJerusarema. Baba Bigi, baba Dick, baba Ibad, baba Mose. Tinotenda kumashoko makuru ataurwa pano ekubatana. Chinhu chikuru chakumbirwa panapa kusatukana nokushorana. Chitendero chedu chapasiswa nyekunzi chimwe chete. Hachina kusiyana. Mazwi makuru ataurwa pano ndekuti isusu vana veJerusarema tapinda mune vamwe hatifani kutuka vamwe. Ivo vatiri kunosangana navo hafani kutuka isusu. Kumashoko makuru adzidzwa panapa rudo kubatana, kufambirana mudzinamo, mukubatana tichinamata, iro ndiro shoko guru rataurwa, rasimbiswa pakati pedu. Naizvozvo isitafundwa chimwe chinhu. Taifungidzira kuti vanhu ichanava tikasangana vakaipa kwazvo. Vanongoda kuti tuka bati baba Israeri vafamba kubva kukuya zvatikwazisa panapa. Izvo zvinoitwa nemunhu ane rudo. Mashoko atowana baba Lucksod pano achimirira muchinjiko wedu. Mashoko akanaka kwazvo, atidzosera mune vamwe. Zvadi zvisa tabhiyoza vana kusiya tibudisa mune vamwe. Azvigumburo ndozvakatibudisa mune vamwe. Saka shoko guru randingangoisa pane vanhu ndirokuti ngatibatane tiite chimwe chete. Toremekedze vatungamiriri, hatiperi kuita vakuru tose. Varipo vakuru, sitoteerwa kumashure. Nguva yedu ichakwane kuvo vakuru. Kana yakwana kugara nakaona dzevamwe ndatenda. Aiwa totega baba ikwasi. Amen. Amen.